stones of fire. Kuti dichichema nama tambudziko acha anopera pera ndichafara agari nekusinga peri Garai neni hakuna situation permanent dichichema nama tambudziko acha pera ndichafara baba Garai neni Garai neni Garai neni sandisiye Goku sandisiye Garai neni sandisiye Singaperi nonzwa munyori webhuku yaSpsalms achiti Faro no yamangwana asikuchema kuriko madekwa. Hakuna situation iri permanent. One day zinochinja, one day zinoshanika. Vanogona kukutarisira pasi nhasi, but mangwana vanogona kukuona wanama. Hakuna aiziva kuti Josefa akadzingwa nemukadzi waPotifa akaisiswa mujeri. One day atangana Faro. Hakuna rima riri permanent. Nyangwe kukadoka zvinenge ikunochinja. Nawe yakuzomudza munikani ramba uri pana Jehovha. One day zvinoshanduka. Your situation is permanent. Bible rangu rinoti, and it came to pass that Pharaoh the king of Egypt died. The Bible says, and it came to pass that the Deborah went against Sisera. The Bible says, and it came to pass that Jesus was born. Hakuna situation in permanent. One day it will come to pass. Whatsoever chauri kusangana nacho, it will come to pass. Tambudziko iwo acha pera ndichafara baba kama sebrena mosa avena mosa